mutambo watsvuka ropa mhuri yezimbabwe iko zvinezvi patiri panguva yatiri muzimbabwe. Gara une data, kungotenga data chete wotogara uri ready, because uri kungonzwa kuti nhasi kwatika chakati nezuro kwatika chakati. Nhasi iko zvinezvi ndadzoka ndine nyaya ndiri kutambira panapa. Godfrey Tsenengamu ari kunzi zvoni angopindirwa ari pakati pekuita press conference yake, ari pakati pekutaura pakabudikira murume achidedzera kuti iwewe ndipe mbudzi dzangu 2 dzauri kundikwereta, wakandishandisa kuti ndikampendere president Emerson Mnangagwa pamazuva ema-elections, saka ndiri kuda mbudzi dzangu. Ende iyewo atraya kuda kuzama kuda kushamusika, achitira kuti ndiani munhu handisi kumuziva. You know, these guys vari kuita zvese zvese pamadays atira naye, vari kuita zvese zvese. Zuro ndizuro pakabuda nyaya panapa pachinzi anageza amwe kuti kuna anageza amakomberedzi nyaya kuti kune kusingazikira kuti ndikupi, but zvakavabata bata. Saka vakona kuti vanhu vakurwa ma press conference akawanda. Why zviri kudaro? Nyaya iri kuitika ndeyekuti marali ukada kuti uende uchida kuti ndikuda unoitawo something kana nditi demonstration, vari kuramba kuisanction that gathering yacho yo police ndo zviri kuita. Saka iko zvinezvi vakuinterrupta futi ma press conference. Pakaipa zuro ndizuro makanzwa anonzi blessed Muhlanga akadedzwa kunigirigini kucentral kuya kuno kuti daumbondingina vakutanga kutaura nyaya yekumashure. The reason iripo ndeyekuti the guy ndiye anga achirekodha ma-veteran, so vanenge vada kutry by all means kuti vomupinda sei kuti apindwe nefear kuti next time ma-veteran akati tiri kudzoka kuti tirowe imwe press conference, tirowe ma-press statement, anenge akutya kuda kuramba. Saka iko zvine zvakuvalaka ndo Zimbabwe yacho iyo paitori iko zvine ndotati politics dzacho dzakunakidza. Gara une data, because unoona kungojamba kaka ukazoita zvokutozoudzwa nemakuwa. Hazvidi kuita zvekuudzwa izvi, zvoda kuita kuti uchitonzwa chakati chatoitika ugara uri up to date. So ndo zvatinenge tichitoda kuti munhu wese agara achiziva. Iko zvinezvi pari kupisa, and hapasi kudyiwa rinopisa, pari kubvira iko zvinezvi. Vakakutadza nepolisi vanokutsvagira imwe strategy. Aiwa, wakazondikwereta wakazondai, so ndaseka zvangu. Adzi kundikwereta mbudzi 2 ndipe mbudzi dzangu 2. Zviri fani ndo zviri kuitika paZimbabwe iko zvine. So muri Zimbabwe ndangoti ndidarike nepanapa ndichikuzivisai, regedzai ndisiye makateerera this certain audio, but musakangana kusiya malike because tinoda kuti vanyatsobhoikana ka anything chavari kuita. Izvo zvakutyisa, zvazvokutorekodha uchitomboita uchitodingira because vanogona kungorikana vatokrosa border vauya futi vatanga kutoona kutoti ko munenge muchizviti muri kunoku, saka takusvikawo futi ikoka. You never know. Tiri kutaurana nhema varume kuda kufikisa vamwe vanhu vari kutsvaga ndaramo dzokuti mhuri dzavo by the end of the day vawane $10, vawane $20. Mumwe mavo hakuna zvipadza zvesezvi, matakishopu esai, zvimamini shopu zvesezvi, not okay yakavhara, zvimamini shopu zvesezvi, hakuna munhu anobata mari inosvika $100 pazuva. Kuti vanhu vatenga chaiko chaiko, ukaona ukatobata $20 nandobadama. Put your knees down and pray. On top of that, munoda kutovharisa ma$20 nama$5 avanowana pazuva. Vamwe vacho vanotowana makastoma through nevanhu vari kudiaspora, mamai avo achinzi ndai kutora chikafu pakati, ndai kutora mafuta pakati, ndai kutora sipo pakati, ndai kutorera vana hembe pakati. Mari dzacho dzimwe dzototora 3 to 4 months dzisina kubhadharwa kuzvimamini takishop izvozvo. Zimbabwe isina varungu. Asi dzodzo vakadzingira varungu 1999 ne2000 vachiita land reform, and then varungu vaitobhadhara tax more than double enough kuti Zimbabwe inge iri payanga iri paya. Some tax paid from different companies, different investors, but they chased them away. Now they are against black empowerment. Hamudi vanhu mainvesta munyika menyu kuti auye kuzoinvesta. MaChinese ari kuchera makombawo, hamutauri nezvavo. Mugomba racherwa nomuChinese iri rinofanira kubhadharwa tax, vari kusima gold muno munyika medu. You don't say that. You don't say that. And they're smuggling gold to dig everywhere. Zimbabwe, Mipani tree destroyed. That is another environment. Mipani tree
soil erosion. Madhaka vari kumaina vachimaisa kwavari kuisa. Nyika yese yanguzara madhaka. How can you improve your country like with these Chinese people and the Indians? And Ukrainian people. Muna ma-Ukrainian people in Zimbabwe. Munoona vakata varungu vavaya ma-Ukrainian nema-Chinese nema-Irani nenhingirikini vakafanana face dzavo namaJapanese. Face dzavo mukada kutarira mogona kuti ma-Chinese but hasi ma-Chinese. Ma-Japanese, South Korea, Japan, China, Ukraine, face dzavo dzakada kundofanana. They are never have, nobody can go to them unless children and the family members of Mnangagwa, they are going to asking their money for the permission to continue looting and destroy Zimbabwe. That money never coming to the Zimbabwean pocket, never coming to the banks of to say we get this money from the Chinese. How many Chinese are in Zimbabwe now? You don't know. You don't know. You don't know, people. But munhu akavaka tax shop, nimiki mangwana anopupira rupupiro kutaura nonsense to his brothers. But you leave Chinese. You chase away British people. There was building a proper structure, building to run the business. Into investing to the economy was good because the British people was building and running the business in the whole country. Now you take these fucking Chinese people to come and destroy Zimbabwe. Why don't you make that nonsense to the Chinese? Why? Which Chinese person have any account of money in Zimbabwe, a bank account? And who is the owner of those banks? It's you criminals, ZANU-PF criminal people. Only the people they are using ZANU-PF word to be a criminal, that word. Mnangagwa and his group. Whether they are like or not, we say that. We can never stop to say that. Niki mangwana unomuka uchisira mutemo kuvarombo. Kuvanhu vanototambura. Marisiti munoda kutaura nezvawo enhumbi. Imimi mabusiness enyu kumasabhaba kwamuna magaraji epetro munotengesa nepasi nemukati memagaraji. Mamwe matenga akagara pamhenawo. Are you paying for that tax in Zimbabwe? To run that business? Tell me, Nick Mangwana. Those people, they are paying a tax pay to the government or what? And if they are paying the tax, why are you still complaining about Zimbabwe don't have money? Because they are fucking stupid. The taxpayer, if you're collecting for the taxpayer to the people, they are running some business. You take that money to continue to intimidating the economy of Zimbabwe because of campaigning. Instead to do something better to improve your hospitality and schools and everyone. But you are busy to throw that money on the bin. To throw that money on the bin. To throw the money on the bin. To give people the money without unnecessary, to use unnecessary job, what he done for the Zimbabwean country, to the Zimbabwean citizens, to any department of the government. That is to throw the money to the garbage, to the bin. To the bin. 5 Chinese people, they are paying a tax pay. Most of them,
They are running their private mines like a tuck shop. You coming to the street of the Zimbabwean people, where are they staying? Your brother, to say, hey, Tapu, we are new regulation in laws. We can do this and you have to do this and do this. The Chinese people, they are mining now. Go to Zambia now. If you say I'm lying, go to Zambia now. They are go there with a law. And they are opening the mine there in Zambia there. They are very strict. That's why they are running from Zambia. You coming to the criminals, government, ZANU-PF, because they cannot go through the law of Zambia. They cannot go through for the law of South Africa. They cannot go through the law of the Botswana. They are checking. The Chinese saying similar like similar like Bangladesh. Bangladesh in South Africa, they are all over sponsorship. And that sponsorship never pay a tax. They buy only electricity, and those fucking bitches buy them alcohol. And if they are drunk, those bitches never spoke about that. You want to take the Bangladesh and Chinese to come and destroy Zimbabwe. You chase away. They will write white people who are investing in Zimbabwe. Now you take a garbage from China to come and bring to bring the garbage to spreading in Zimbabwe to destroy economy and the infrastructure and in the whole country have a soil erosion because of this shit. A road and some of the area in the bush, they are same. They have a lot of country have a pothole from the road everywhere. The pothole because of Chinese and fucking people. These fucking people, they don't care about what the country is supposed to be. And undopoona Daniel Garwe achipupira muromo usina kuseserwa netisha itaura sina basa na Owen Muda kumeso kune kala mbiri kusingaziki mafuta kuti unzwise kuti mutema here ameno kala yako kuti wakambotsva here kumeso kana kuti wakadii. Une two colors all Muda was. Une two color.